Tinokuchingamidzai muchiRombwa Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare muzuva ranhasi tine nyaya inoti kusiririsa yatatumirwa nemusikana ane makore 30. Tete ndiri musikana ane makore 30 ndinogara muno muJoburg. Ndiri kunyora nyaya iyi on behalf of my mother. Tatambura tichazivi kuti tiite sei. Mama vanogara kwaMurewa uyezve baba vedu vakashaya kare. Mama vakasvika panguva yekuti vakarwadziwa nenzeve. Vabva vavhakacha kuna bamunini. Bamunini vandinoreva munin'ina wababa vangu. Vakati vasvika ikoko vakaudza bamunini kuti vakanga vachinzwa nzeve. Baba vedu vakashayika, regai ndigare ndataura ipapo. Uyezve vanogara nemukadzi nemurume. Murume anofudza mombe dziri kumba kwedu nemukadzi wachona vachichengeta musha sezvo mama vakura. Vasvika kwabamunini vakavaudza bamunini kuti nzeve yavo yakanga ichirwadza. Bamunini ndokubva vavapa midzi 2. Ndaimoisa mushonga uyu mumba. Kana maisa mushonga uyu mumba mangwana makuseni mushamuka moubhoilisa onedzera munzeve. Makaita saizvozvo, the following day vakamuka vachienda kumunda. Vaenda kumunda pavakadzoka vakazoti vachivhura mumba muya vakutsvaka mushonga vakaona yowe vava vanhu mushonga uya hapachina vava vanhu vaviri. Mama ndokuuruka ndokumaya ndokudzokera kuna bamunini vakati yesvo ko mushonga wamakandipa uya vava vanhu. Bamunini vakabva vati motobikira. Mama handiziviwo kuti chii chakaitika kana kuti vazvidzose kana kuti vadii. Vakadzoka kumba vakatangawo kubikira. Munongozivawo zvinhu zvekumusha kuti mama kuti vagwewo havana kukwanisa kurwa kana kuti kudii, vakangotanga kubikira. Asi problem yapo ndeyekuti pamba hapachagarike. Usiku zvinhu izvi zvinoita rusha, uyezve mai vahwa kubikira zuva nezuva zvinodla sadza rakawanda. Ende hanzi zvoni mausiku zvinoti kudzipa mama kutoataka mama chaiko kuvadzipa. Uyezve kumba uku hakuchina rugare. Mama vakambozama kufamba kuenda kumapostori nechii, vanonozama kunozvidzorera kuti mapostori ayakatombouya kumba akazama kubata zvinhu izvi asi zvinongoramba zvichidzoka. Saka mama vakazosvika pakutiza. Vakatiza takatovati mama tizai mobvai pamushapa mumboenda kuHarare pamwe zvinhu izvi zvichadii zvichazosarendawo. Mama ndobva vaenda kuHarare 2 weeks. 2 weeks idzodzo pavakadzoka vakawana kuchinzi kwai zvinhu zviya zvakatanga kuvhiringidza zvakasara zvichivhiringidza pambapa zvikaita noise uyezve zvakatonodzipa musikana wa mama akati achipinda bedroom ndobva zvapinda zvikamubata zvikamudzipa hamene kuti zvaida chii. Saka tatambura izvezvi hatichatozivi kuti toita zvekudii. Uyawo musikana nemurume wake vava kutotya zvekuti vati ivo vakuzobva pambapa nekuti havachakwanisi kuramba vachigara pambapa pane zvinhu zviri strange zvakadai. Bamunini vedu vakaitira mama utsinye ende hatitozivi kuti what can we do because mama havatozivi kuti vaite sei nezvinhu izvi. Zviriko kumba zvinobikirwa sadza namazai zuva nezuva zvichidla sadza zvichipedza kuti fu. Handiziviwo kuti bamunini vangu vakanga vapindwa nemwoyo wakaipa sei kuti vape mama zvinhu izvozvi. Handiziviwo kuti tingazvibvisa sei mumusha medu, asi ndinokumbirawo vatete mundiposterewo kune mhuri yeZimbabwe pamwe ingandibatsirawo. Ndatenda. Nyaya iyi inyaya inopisa tsitsi, inyaya inoti kupisa tsitsi. Ende handizivi kuti semaZimbabwean tiri vanhu vakaita sei, vanhu vanoshuwirana zvinhu zvakashata kusvika pakadaro. Munhu wekuti unenge watambura nemushonga wako woganira munhu unopa munhu. Unopa mai apa vatova gogo. Mai amufonera musikana yakati haade hake kuti voice rake ribude painternet. Asi nyaya yachona ndiyo yekuti akasiyirwa bamunini vakapa mama zvinhu zvavasingawisisi, zvinhu zvikachinja kuita vanhu. Saka mama havachina rugare, havachadozivi kuti voita sei pamusaka penzeve. Handiziviwo kuti zvingaitwawo sei kuti I don't actually know, but ndosaka kama problems anze problem shared is a problem solved. Ndosaka zvendadzoka pano paplatform kuti tishare nyaya iyi then toona kuti tingabatsirikana sei. Kune vachabatsira tinotenda zvakare. Kune vaya vanonyora macomments ari hateful, I'm sorry, this is not the place. If you think it's not your place, please don't click and watch because I get a lot of negative comments. I don't know kuti pane zvinhu zvese zvinenge zvichiitika panapa. You only see the bad things. You only see how ugly my voice is, how ugly my laugh is and all. Ngadai mara kubatsira, can God heal you?
because the negativity is too much. Mune godo, mune moyo akaipa, you are bitter. And I know that bitterness is coming from a place of pain. I don't know why do you hate people that you have never seen. You've never seen me, you don't know anything about me, but you have the audacity to come here and say negative stuff, which is not good. That's why by the end of the day I end up disabling comments, because people are very rude and bitter out there. But I know a whole lot of you, 12,000 people have subscribed to this channel because you support what you do, and have a great weekend. Teacher Mangwana, teacher post, I promise you I'm going to post a video Mangwana Suaroira kuma 6-7 papo ndo paticha posta video tatenda.